the heart of rural landscapes, a revolution is taking place. Welcome to the world of digital education, where technology is bridging the gap between urban and rural, opening up new possibilities for young minds. In this documentary, we'll take you on a journey to the rural areas and schools that are embracing digital learning and meet the dedicated teachers, students, and innovators who are leading the charge. From remote villages to small towns, we'll explore the challenges and triumphs of bringing digital education to the most hard-to-reach places. Join us as we explore the power of digital education to connect, inspire, empower a new generation of learners in rural areas and schools. Digitalize Schools to Transform Education in Zimbabwe project is being carried out by Education Coalition of Zimbabwe in partnership with the Ministry of Primary and Secondary Education, being funded by the German Ministry for Economic Cooperation and Development, and is being implemented by GIZ. Members of ECOZI held workshops in Zimbabwe district at Kutama Day Secondary and MHONDORO NGEZI district turf. They invited students, parents, teachers, and headmasters of surrounding schools to embark on a life-changing workshop to learn, implement, and initiate digital learning in schools. I'm aware of the ECOZI program, which was introduced to our province, covering 2 districts, and namely it is Zimba and MHONDORO NGEZI. And so I've been to these 2 districts to see what exactly will be taking place. What I observed is that this is a very good and noble program, which is introducing and endorsing an already existing program in the ministry. Digitalization is very critical in the ministry. It's one of the priorities within our 14 points of the National Development Strategy 1. And it is also one of the priorities that our ministry adopted. So getting help and support in that regard is a great development. When I visited the 2 districts, my observations were very rewarding. In the first place, the program started by bringing in the school heads and the critical teachers within ICT area. And so you would find that that program was able to drive inspiration into our heads. Sometimes resistance is a result of being born well before computers. And so by bringing in heads together with their ICT personnel, the heads were able to appreciate the importance of digitalization and also learn a few hints in as far as some of our programs in the ministry are concerned. We have critical programs like the Learning Passport, we have the Profutro program. These are very critical. They are part of the programs already in existence. And I was shocked to note that some heads, including the ICT personnel, were not even aware of those critical programs. So that exposure to me was very critical. And in the second day, they were meeting the teachers and learners. And I think this was very helpful because
even the learners were exposed to these programs. Finally, they had to meet the parents so that at least they could also appreciate the need to ensure that their children have smartphones and are introduced to computerization. So with that approach, where we are taking the school authorities in, the ICT personnel in, the teachers, the learners, the parents, obviously will help us score somehow higher scores than in the past. Thank you. I am Mudzingwa Simon, school head at Kutama Day High School, Zimba district. Thank you for intervening me on the issue of initiative being implemented to address the digital divide and ensure equal access to ICTs in rural areas. As a school, we managed to install 2 satellite Wi-Fi devices, one from ZO and the other one from Liquid. It was the initiative of the government in partnership with the Ministry of Primary and Secondary Education. Those 2 satellite Wi-Fis are managing to accommodate all the learners at Kutama Day High. Our enrollment stands at 744 and 32 teachers. On the issue of addressing the lack of infrastructure such as electricity and internet connectivity, as Kutama Day High, we are connected to ZESA. We don't have challenges, but within Zimba district, we have schools that have installed solar panels. We've got MUROMBEDZI Secondary School, we have got Mupumbu Secondary School. Through the installation of those solar panels, they've been connected to the Wi-Fi. We have teachers who have trained for ICT. Those teachers in schools, especially at this school, we've got 2 qualified teachers, and they carry out in-service training to their colleagues. We also have workshops. For example, the workshop that is being held here since Monday, that workshop has assisted teachers to have skills in delivering their lessons using ICT skills. We also want to thank the government. They've got a program on capacity development where teachers are sent to colleges to train in ICT. At Kutama Day High, we have 1 teacher who is under that program, and that program is funded by the government. All fees are paid for him, accommodation and food. So we want to thank the government for that. So that kind of program is assisted in capacitating our teachers in the schools. The issues of measures to protect ICT equipment in schools, installation of CCTVs in schools. For example, in Zimba district, we have got Kwadzana Secondary School in Banget. They've managed to install CCTVs. This is one security measure which can protect ICT equipment in schools. Also, employing security personnel during day and night. At Kutama Day High, we've got such type of security. As a school, takatanga computer science pa A level. Taka introduce inonzi computer operations ye exco. Inozobatsira mwana anenga apedza form 4 anokwanisa kunopinda munyaya dzema computers nekuti anenge ane maskills acho. Tiri kutarisirawo kuti tive nevana vakawanda ve computer science ku A level.
so that vanozobuda nemaskills iwayo vachienda kuma-universities edu, and also kuti tiedhere more macomputers mumacomputer lab edu, so that tinosvika panguva yekuti mwana wega wega anenge aine laptop yake kana kuti aine desktop yake. I'm Chademana Gudukudakwache, the Deputy Director ICT and e-learning. To start with, I would want to move in a positive way to say we have tried to integrate ICTs into teaching and learning of our schools. And as you can see in our curriculum, it talks of ICT as a cross-cutting theme within each and every learning area. However, we are still working towards having internet connectivity in each and every school, and also increasing the access of digital devices in schools. Of course, quite a number of our schools have got computers, but we are working towards improving the access to these devices through partnering with different partners and different stakeholders like the communities as well, and also promoting BYOD, that is bring your own devices. The government has taken quite a number of strides. I think you have heard the lab-based school project that was done by the Ministry of ICT. You have heard internet connectivity that is done through portals, and even some through our different partners like UNICEF, ECOZI, World Vision, and also bringing in offline solutions that also can be synchronized when you get to internet facilities. So these are other measures that we have brought, and most of the lessons were learned through the experience of COVID-19 and such disasters like Cyclone Idai. So we are trying to say, as we give education, we should have a continuous education for everyone and anyway in every corner of the country. So the HE himself is saying by 2030, almost every school should then be connected, should have been capacitated in terms of delivering ICTs in education. Let me introduce myself and welcome you to MHONDORO district. I am Matara Clifford, representing the DSI, who is committed elsewhere. So, as for your question, the state of preparedness in terms of digitalizing our schools, we are at our infancy. It's like we have started the wave, we have started moving on, because recently we have had some workshops being mounted, partnering with ECOZI. Our schools have a lot more to do in terms of digitalization, because the concept is still relevantly new. We need to move on, and we have realized the need to move with the speed. The workshops at the district level, then it is cascaded down to the clusters, then to the schools. You find that this model is working very well, and the people really like ICT. Like the recent workshop with ECOZI, the children enjoyed it, the teachers enjoyed it. We have got capable teachers, ICT teachers in our schools. They are eager to move on. And because of this workshop, the recent workshops we have mounted, I think MHONDORO will be at another level in terms of ICT and digitalization. The level of digitalization in primary schools is still very low. In the district, we have 145 primary schools, but almost a quarter of that they manage to digitalize through the portals programs. And then in secondary schools, yeah, there is an increase in the number of digitalization in schools, whereby schools they're teaching ICT, they've got the facilities, the computers. Most of the schools, because we have actually 66 secondary schools, including private schools, but almost half of them they manage to digitalize. That is the current situation in the district right now. The community plays a major role
they are the one that influences the level of digitalization in schools. For today, we have the program, we have the ECOZI program, where we're engaging the community leaders so that they can have a positive impact to increase the level of digitalization in schools. So they act a major role. More district medu tinema ma trainings atinoita, ma workshops atinoita for today, for week race, for the past 4 days. Tatine partnership ne ECOZI ikwanisa kutraina, they came vakwanisa kudzidzisa ma teachers, tikaita training of trainers for 2 days, and then tikazoita nema learners acho sati tinoengage nema partners vakada kutibetsera kuti zviite zvakanaka. So hatichadi kuti maschools mahead arambe mafoni because ndo digitalization yacho. Manotsi zvitangoti mwana anotumirwa manotsi. Saka zvatikuita we encourage maschools kuti musarambidze vana mafoni, especially ma secondary schools, asi wanai ma ways ekucontrola mafoni iwawo maschools. And then maticha ICT troubles as time goes on, data ICT yoku primary school ikwanisa kumira as a subject inotichwa na teacher akazvimirira ega. Kuri teacher wese primary anodzidza ma subjects SR akadaro ma learning areas SR6 ngaimire subject yemunhu 1 ari trained for that. So nofunga as time goes on ministry ichaita izvozvo ichazointroduce that nekufamba kwenguva. My name is Loveness Makoni. I'm a teacher at Frieare Primary School, which is in Zimba. Well, the project have changed my perspective of technology. I've seen that technology can make learning and teaching easier for the teacher and also for the learner. The learner can now research whatever she wants from the internet, educational things from the internet. And for the teacher now, I thought technology was only for teaching ICT. Then the project made me realize that it's not only for teaching ICT, but also other subjects like Shona. I can go to the community, I can take a video and then come and project it to my learners and they understand more. Saka technology in it until learning it easier kuvana, they can research, they can see the real things. Now when I'm teaching, I can research videos for the real thing and then come and project it pavana. Pamwe teacher adds this akasirira zvimwe. Mwana can go further and research for him or herself or na zvimwe zviri further. It's not about believing, it's something that has to be done. So that we ensure digital learning muskoro medu. But there are some challenges. Sangana now when we ensure the digital learning things. One, change. No resist to change. Like we've got headmasters, a teacher who had a scheme, raga type. But in the digital world, another thing is fear. Especially facing a camera. Some means that we can do so that could be fear in fear. One of the things that to ensure that digital technology is also the government should have some policies. Ano tendera kuti munhu wese anofanira achidzidza through nema computers, internet. So government inofana kuforma some policies anoita kuti zvinhu zvacho zvifambe. Hurumende ifana kuve ine policy yekuti kune ava varuta internet ange pane facility yekuti vana vange vachipiwa, for example, vana vari kuno pasi kumaruzevha havana access amwe yemari kuti vachipinda internet. Saka vanenge vari for free kana ari offline yekuti vanokwanisa kuita research yavo kana zvakawanda zvanangada kusearcha pasina mubhadharo nomwe chibhadharo ipapo kuti internet kana kuti digitalization inge ichibudirira muno muZimbabwe zvakanyanya. Digital transformation has a lot of advantages in the teaching and learning. Firstly, it promotes teamwork and collaboration. Vana kana vachishandisa digital gadgets vanenge vachinteract, vachishare
uye fi vanenge vasinawo vanoendawo pane vanenge vanazo, thereby votodzidziswa the concept of sharing nevanenge vanazo. Uye ICT also does not observe geographical boundaries. Mwana anogona kudzidza ari kumba, especially time dzana COVID, vanga vane ma-resources, ma-ICT tools havana kuaffectika zvakanyanya nguva yeCOVID, maschools paakavarwa, nokuti vaidzidza vari kumba online lessons, teacher achisenda homework, achivapa feedback, online lessons anga ari possible because of ICT tools. Vanga vasina vakagara that period vakasara. It also motivates learning and teaching. Vana vanenge vari motivated because havabwekani, panenge pachandira zvakawanda, pane ma-pictures, pane ma-audios, pane ma-videos, pane variety. Saka havanziwo pavakotsiri, unlike kuti teacher ndiye anenge achingotaura ari one, umwe wacho anotaura zvisinganzwikwe, vana vanenge vachika kutotaura kuti hatizi kuzvinzwa. So kana achindirakita gadget rake akwanisa kuwedzera volume ega, akauti yanyanya achidzikisa, anoita zvinomuitira iye asina fee. Mwaigona kutotya kuti tichataurisai, hatisi kukunzwai, agopedza gore rese ana ticha haasiri kunzwa. So ndo mamwe ma-advantages achona. Plus tiri kuti ICT tools anoita kuti utakure zvinhu zvakawanda usingaremewi. Mwaikwanisa kudownloada mabooks, ma-question papers, everything zviri mu-smartphone, zvokuti anokwanisa kutostudy even ari on transit, ari mukombi zvake, achitoenda kwaari kuenda, achitoverenga mabooks ake asina kana ma-disturbance. Teacher akwanisa kutoplana futi, achitosendera vana vake weki, chero even atori panhamo. Hazvisi possible, it's inhuman kuti teacher uri panhamo uri kutoskima ma-hard copies, zvoita sekuti hausi kugamuchira program yasangana nevamwe. But kana uri pafoni pako, vana vanyatsi kutonzwisa kuti unoda kutosenda homework kuvana vako utori panhamo zvako. So tiri kuti digital transformation has got a lot of advantages in the teaching and learning. From the workshop, and ndiri kufarira kuti vana vedu vachaimpata zivo yavawana kune vamwe vavo, vachavadzidzisa ma-learning platforms akasiyana-siyana, mamwe achona ndeye mahara. Vazhinji vana vaingofunga kuti ma-learning platforms kuti upinde paari unofanira kunge uchibhadhara mari kana kutenga ma-data bundles, but mamwe ma-learning platforms akuita kuti vana vangogona kushanda vasina data. Zvakare achabetsera even mamwe ma-teachers asina ruzivo nezvemacomputers vave kurerutsirwa basa kana kuresearcha zvimwe zvinhu, work yekupa vana vakubatsirika nekuda kwe-e-learning. Digital learning taitambira, tafara kuti yauya, asi tine ma-challenges atiri kufesa isusu as teachers, even nema-learners. Some of the challenges ndeyekuti ma-teachers kana chikoro chinenge chine ma-limited ITC gadgets ekushandisa, tinopedzisira tava kukumbira kuti vana vauye nema-cell phones, especially ma-smartphones kuchikoro ekuti tinge tichidzidza nawo. But ma-teachers mamwe anoita resistance to that. Vana vanogona kupedzisira pachikoro vave kutorerwa ma-cell phones aya kunzi hatisi kuda ma-phones pachikoro, kana ma-parents acho anogona kuramba kutengera vana kuti hapana, hatifaniri kutenga chinyi ma-cell phones, enda unoshandisa ma-computers ari kuchikoro. Saka izvozvo taakuda kutoti dai hurumende yapindira yabatsirawo isusu vedzidzo kuti vaudze vabereki zvakanakira kushandisa ICT2 kumwana nekumurayiridzi, zvakare nyangwe kwavari, nekuti some of the homeworks ari kupiwa vana vabereki anovaremera, asi mwana kana aine ICT gadget yake yekushandisa kumba anokwanisa kungoataka the question kana the assignment yaanenge apiwa nemudzidzisi. Saka tanga tichida kuita ma-awareness campaign ekuti vanhu vazive zvakanakira digital learning, ma-road shows, even mumaredhiyo nemuma-televisions ngazvitaurwe kuti ICT ndiyo yave kutonga. We are now living in the world of technology.
I'm Powerful Edwin from Mpawose Primary School. I'm the ICT teacher at Mpawose. I attended the workshop yanga organized in ECOZI. Workshop yedu yakanga ichiti conscientize nekuti upgrade ma skills atanga tagara tinawo mashomanana yawayo kuti titi kuzobatsira vana ne community yedu yatiri kushandira. The workshop itself yanga iri fruitful nokuti we learned a lot. Digital transformation yakanaka zvikuru pakuti inoita lessen the burden to the instructor. In a hands-on approach kuvana. Saka tikaona sokuti vana they are more into kubata and vanoda zvine hands-on approach. Saka kana vakawana hands-on approach vana vedu vanobva vakurumidza kubata. Uyewo nenguva yatiriwo iyi inoratidzawo kuti vana vedu vatiri kudzidzisa vanhu vanoratidza kuti vari into the system ye-ICT. Saka ndakaona sokuti inotibatsira nokuti tinobva tasongana we converge nevana tosongana tenge takutaura language imwe chete. Policy yatatinayo sekuzvikoro kwatiri uku tine policy yekuti vana vanokwanisa kushandisa ma cell phones for their research. At the same time tichivatumira futi homework. Saka dzimwe dzenguvawo kana gadget iri wani pamba zvinoreva kuti inoshandiswa nemwana inoshandiswa futi nemubereki. Saka pakusenda kwate tichiita homework yaya neimwe information yekuti vana vatsvagurudze zvinobatsirawo vaberekiwo kuzivawo kuti zvinganga zvifambisa sei kupinda musystem ye-digital transformation. Zvinoitawo futi zvakarewo kuti tive closer nevabereki vedu nekuti patinotaura vanosvikawo panguva yekutobvunzawo kuti nhasi komadi nekuti vanenge vachitarisirawo kuti basa ratotumira vana vanenge vada kurionawo kureva kuti tiri kubridge gap pakati pedu necommunity zvoita kuti tikwanise kutaura tese tichitaura language imwe chete. My name is Tadwana Shestok. I attend Kutama Day High. I am a Form 4 student. And I think that some benefits of digital transformation in education is that there can be manipulation of graphs and some other things using Excel, Microsoft Excel, and you can access the internet at any time, and it is easier for students and also teachers as teachers can send notes over the internet or over the phone. My name is MUROMBEDZI. I learn at Chingondo. I attend the workshop at Good Shepherd. I learn about cyberbullying. Cyberbullying is the use of technology to embarrass, intimidate or threaten someone. And there's no concept kuti kana uriwo wa threatenwa unokwanisa kuda kuzviuraya cause munhu anospreada zvinhu zvekunyepa about iwewe, zvekuti unopedzera wakunyara kana kufamba, zvekuti unofunga kuti rega ndizviuraye, unogara wangova lonely. Kana kuri kuchikoro performance yako inodzikira, even confidence dzinopera. Ini nangu ndakadzidza kuti kana ini ndazotengerwawo phone yangu, I want to report such matters. Sekuti munhu kana waitwa cyberbullying unofanira kuripota kuma hotlines nemamwe ma online supports. Unofanira futi, but prevention here all is to prevent. My name is Praise Nyangani. I'm a Form 4 student at Kutama Day High. Firstly, it makes lessons interesting. Tombo pa semienzaniso. Tinema subjects anenge akaoma aya zvakafanana neMaths. Kazhinji kacho vamwe vanhu vanotesese vanotododja vanotobuda mulesson. Saka I think paka-introduce kwawo ma-gadgets zvinoti ma-learners ave motivated afarire ma-lessons asadodge ma-lessons. Then secondly, it reduces ma-traveling cost. Zvakafanana ne-e-learning. Unogona kuita homework yako uri kumba
Tombo paexample sepanapa pachikoro tine vanhu vanogara sezvakaita kwaMurombedzi, vamwe vanogarawo kwaChikaka. Saka zvinoita kuti mari dzisaita sei dzisashandiswe, kuti mwana anenge achiita sei achishandisa malaptops ake ari kumba, ticha ari kunoko kuchikoro. Then chekupedzisira ine less labor. Zvakafanana tikatarisa futi students mazhinji anouya akaremerwa masecheos. Teacher anenge achiti pasubject rangu ndoda mabooks 5, palesson rangu ndoda mabooks 5. Saka takatarisa ese masubjects anoitwa paday anokwana kuita 8. Saka pa8 masubjects teacher anenge achida mabhuku ake akakwanirana, tomboti panenge pane 5 pasubject rega rega, anenge akawandisa. Saka takangotakura laptop yako wakaya nayo kuchikoro, zvese zvinenge zvirimo mulaptop. Patikaenda workshop takadzidza cyberbullying, kuti vanhu hatifaniri kushushikana nekuda kwekuti vanhu kana zvekuti unenge uine mafriends ako, then mofarisa motanga kutora mapic, like unenge uri musi wegigi motanga kutamba, then obva mafriends motanga kutora mapictures, then ozona mapictures ako apostwa pamasocial media, iwe unenge usinambozvitarisira ende iwe unenge usingazvizivi kuti ndizvo zvavanenge vaita. So tiri kuti tinofana kuti especially kana taenda out nochitamba nemafriends ako, unofana kungongwarirawo. Then zveGoogle zvakakoshera isusu vana kuitira kuti even zvausingazivi unokwanisa kusearcha paGoogle, ukwanisa kubatsirikana, especially homeworks. Then homework yekuti unoenda nayo kumba, then wasvika uchida kubetserwa nevabereki, vamwe vabereki vanokudza kuti isusu takadzidza kare ende hatizviziva, hatisati tambozviita. Vamwe vanenge vachichema kuti new curriculum, ivo vanenge vachiti vakaita old. So kungoti nezvemacomputers zvakakosha. Everyone, my name is Tanaka Pizvenika and I learn here at Kutama Day High School and I'm a Form 4 student here. And say digital transformation ine benefits akawandisa atiri kuona, like kuti ECOZI munhu anokwanisa kuona the real things pamacomputers worldwide, as in kuti dzimwe nzvimbo unogona kusoro watokura usinambodzisvika, like ana Victoria Falls kunze uku kune mamwe wonders of the world. Saka unokwanisa kutomaona using the computer system. And chechitu it enables us to create quiz, games, munhu utakwanisa kutozvidzidzisa ega, films using scratch ataishandisa nezuro. And then it enables us to reach the vision 2030 yatakatarisana nayo as a country, kuti we are now living in the world of technology. So as a country tichi encourage vanhu kuti tishandise the computer system tese, and I think that's all. The Digitalize Schools to Transform Education in Zimbabwe project is an initiative aimed at integrating technology into the education system in Zimbabwe. The project's goals include improving access to quality education, enhancing teaching and learning experiences, developing digital literacy skills, increasing access to digital resources and tools, enhancing connectivity and infrastructure in schools. By shaping the future of education in your province, DigSTEinZ is likely to enhance student engagement and motivation, improving academic performance and outcomes, preparing students for the digital age and future careers, supporting teachers with digital resources and training, bridging the digital divide and promoting inclusivity, fostering innovation, creativity and critical thinking, improving access to information and knowledge. The project is likely having a positive impact on the education system in your province, preparing students for success in the digital age. Apart from workshops and seminars, the Education Coalition of Zimbabwe, ECOZI,
collaborated with Platinum FM to hold a roadshow at Gweshe Growth Point in NGEZI, Mashonaland West Province, with the desire to engage communities in these digital initiatives aimed to empower rural schools with digital tools and literacy to modernize and transform education in Zimbabwe. Ini ndinonzi Kansera Tawanda Dzviti, ndiri muward 14 Mondoro NGEZI. Ndine zvikoro zvinosvika 14 muward muno. Saka nharaunda ino inonzi Gweshe ndo pandowanikwa inini sakansera. Saka ndafara nhasi nekuona urongwa uyu watarongerwa unovandudza dzidzo yevana vedu muwadi mangu. Saka ndinotenda, ndine mufaro wakapetwa zvisingatsanangurike nechirongwa ichochi. Zvandaona kana zvandadzidza pachirongwa ichochi, taigara tichizvinzwa, asi taizvinzwa zvichiitika kuzvikoro zvekumataundi. Takufara kuti izvi zvinhu izvi zvakuuya kuno uku nekuda kweSecond Republic, zvakusvika kuno uku kumaruzevha, kumaplotsi. Saka ndinotenda, ndine mufaro wakapeteka. Kansela ndinoda kuzivisisa kuti pane zvimwe here zvingagona kuitwa nehurumende kupotrera kushandiswa kwakanaka kwemasaisai nevana. Ndinodaireko kuti pasocial media iyoyi pane zvimwe zvisingakodzeri kuti vana vange vachizosvika vachiona, hamene kuti zvinhu zvamunofunga kuti zvingaitwe kurumba hwaro hwakananga kushandiswa kwakanaka kwemidziyo iyoyi yema-ICTs. Inini kuona kwana ndichita chirongwa ichi chakachitotinonokera, because tikatarira dzidzo yanga ichiitwa kumataundi yanga yakatisiyanei nekuno, because kuno kuti aingoziva kuti tinotenga bhiro nepenzura handiti. So tiri kushuvira kuti vana vedu vakawana macomputers, vabereki tikanzwisisa kuti chirongwa icho makombiyuta chinofamba sei. Ndinoshuvira kuti zvikoro zvese zviri muno muwadi zvinofana kuwana macomputers. Dzidzo yedu yodi yeSecondary. Aiwa, tinotenda chaizvo kansela. Mangwanani tambodarikawo nekuzvimba district pachikoro cheKutama Day School. Tanga tichionawo vabereki vanga variko nevadzidzisi vachidonongodza kuti deno pavharwa mukaha uripo pakati pezvikoro zvekumaruwa nekumadhorobha. Mukuona kuti vekumaruwa kuno vakwanisa kuwana zvakakwana zvese zvavanoda zvinosanganisira mawifi muzvikoro, magetsi, matablets, mafoni chaiwo, kuti vafambirane nevari kumadhorobha. Amene kuti ipapo pangagadziswa nenzira dzii. Chokwadi ichocho kunge kuno kukwatiri inotove dambudziko. Chikoro cheWarire cheprimary vakamboedza vabereki kubatanidza kuti vawanewo wifi iyo, vakatenga but yakatadza kurarama. Why? Hatisi kuwana masaisai akakwana nekuda kwokuti hatina mabooster aya anoita kuti network idi ifambe zvakanaka. Saka tachishuvira kuti sechirongwa ichi zvachauya kudai so tarangarirwa, tinoshuvira kuti iwo masaisai aya takuawana. Tinotenda kansela wakatetekera paPlatinum FM munzva yawe inobatika pa102.3 muchinoi nepa 103.4 kukaroi uye nepa 94.5 kukariba. Usakangana kuti live streaming yedu kune vana vari kunze kwedunhu reMashonaland West www.platinumfm.co.zw. Tiri kuno kwa Gweshe kuri kuparurwa chirongwa DigitalizTEinZ schools to transform education in Zimbabwe. Ameno kansela mashoko yenyu ekupedzisira chipendera uri kuroi. Right, ini ndiri kuti chirongwa ichi nemafariro aita mhuri yangu muno muwadi ndaishuvira kudai chaigara chichiitwa nguva dzose. Ndinozwa kufara, ndinozwa kusununguka. Neimwe nzira isusu sevanhu vanosarudzwa nevabereki
ndatoita chimwe chinhu changa isati chamboitika munharaunda muno zviri kutoshamisa vazhinji. Saka ndinoshuvira kuti zvaenderana neropa rangu rine chekuita nechirongwa ichi chauya ichi cheSecond Republic. Aiwa, tinotenda achose kansela nekuva nesu pachirongwa chino tichiedza kuona kuti ndezvipi zvingaitwa mukutsigisa kushandiswa kwakanaka kwemasaisai aya muzvikoro zvikuru sei kuno akumaruwa. Mova nenguva yakanaka kansela. Ndinotenda asi nanjishuvirawo ndinoite dai zvikasagumira panopo muno muMhondoro NGEZI tine mawadzi akawanda. Tinoshuvirawo kuti dai maenda apo neapo neapo kuti tese tifambirane pamwe chete. Ndo chikumbiro changu semakanzerazi tose. Ndinotenda maita. From the rural villages to the urban centers, we have witnessed the spark of curiosity, the flame of creativity, and the fire of innovation. We have seen students embrace the future, equipped with the skills to navigate the digital landscape. The digital revolution in Zimbabwe's education system is not just a story of technology, it's a testimony of the human capacity to adapt, to innovate, and to transform. It is a reminder that together we can shape a brighter future for the young generation.